Nedzinoparadza kana yasikana baba waRusi. Ah, veduwe, nematambudziko, ndarwadziwa ini. Baba waya vakasimudza Marondera. Munoziva vanhu vazhinji vakasimudzwa nababa waRusivo vaya imi. Ah, munhu yeukaiwe uri uruvakani, yeuka, yeukaiwe uri huruva. Mumwe nemumwe achatongwa nemabasa. Munhu yeukaiwe uri huruvaiwe, yeuka. Handei kumariro. Uri huruva. Takati chii? Kabata maoko anditi chirega tichimbotaura nyaya dzepanhamo. Takati chii, Rusi? Toprema Rusi, waurayisa baba. Unganotora murume ane zvikwambo, baba wako vaine kutula zvinotungana ezvino. Baba watunga waenda. Rusi, waurayisa baba. Hatina kukudza kuti murume wako wauinaye uyo akachekeresa mai vake like play, like play. Vanhu mune muchingondiseka kana ndichitaura, ndichitopandira dare like play, like play. Ndakati murume wako wekino wakachekeresa mai vake kuti aite house girl waMnangagwa. Iwo baba wako vanotozikanwa kuti vanga vakamaunta, vakamaunta kutula. Zvadhuma nezvaWicknell. Wicknell wawina, aurayisa baba nekuda kweiko naiwe Rusi? He, unonzwa sei baba wako waenda? He, pamusaka pekuda Gucci, pekuda kukwira private jet, he, pekuda Ferragamo, Hermes, Hermes bag, Hermes. Manje so munhu yeukaiwe ure uruvaiwe, yeuka, yeuka munhu uri uruva. Bye bye, ndava kuenda. Munhu yeuka uri uruvaiwe, yeuka, yeuka munhu uri huruva. Mumwe nemumwe achatongwa nemabasa. Munhu yeuka nedzinoparadza.